Vedare, ndinokugamuchirai zvakare mune chimwe chirongwa, Zim Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ndinoitwa Antimasisiva. Regai tibva tapinda mune dzimwe nyaya dzatauya takakubatirai zuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakamira sekudai izvi. Makadini tete? Ndauyawo pano nenyaya yangu kuti ndigotsvaga advice. Nyaya iyi yakaitika mugore ra2018, nazvino ichiri kundishayisa hope nerugare. Ndainge ndiine 18 years pakaitika nyaya iyi. Ndiri musikana, zita rangu ndinonzi Memory, not real name. Ndakabarwa mumhuri ine vana 3, ini ndiri wechi2 and ndini ndoga musikana. Amai vangu vanondida zvisingaiti. Baba vangu handichatauri. Actually, all I can say is that I'm very spoiled. Takadzidza pazvikoro zvakanaka ini nehanzvadzi dzangu. Hanzvadzi yangu yekutanga ainge aine imwe shamwari yake yaaitamba nayo paakaenda kuhigh school. That guy was very handsome. I will call him Taku. Taku nehanzvadzi yangu vaienda kubasketball nguva dzose. Ini dzimwe nguva ndaitoendawo nawo ndichinoona hangu. Chandainyanya kuendera kubasketball uku ndechekuti I had a crush on Taku, but iye aisatombondiona in that way. Pandaimuona pose ndainzwa kushaya zvekuita nekuda kwerudo rwandaimunzwira. I tried all types of actions dzekumukwezva, asi zvakaramba. Chakazonyanya kundirwadza ndechekuti akazotanga kudanana neshamwari yangu. Mazuva ekutanga ndainyebera kunge I'm happy for them, asi mumwoyo mangu mainge makazara godo neruvengo. Zvakazoitika ndezvekuti pakazoitwa birthday party kumba kwedu, Taku nemusikana wake vakauya. Zvavaiita zvacho zvakaita kuti ndive neshanje dzakanyanyisa, saka ndakazogadzira nyaya, nyaya yakakura chaizvo. Ndakati Taku akandirepa. Everyone was drunk at that party, though I was not, saka anonyatsoziva chakaitika chaizvo hapana. I told my mom that fake story and she believed me. Takazoenda kumapurisa and opened a case against him. Taku akaenda kunotorwa kumba kwavo. Akachema zvakaipisisa achiramba kuti handina kumboita nyaya yakadai. Ndakataura nyaya iyi after 4 days hangu after party, so evidence chaiyo painge pasina. It was my word against his. Munongoziva nyaya dzerape muZimbabwe dzinotorwa serious. Akapiwa 40 years mujeri. Face yake paakapiwa mutongo uyu ndichiri kuiona kunyange nanhasi. Ainge akatsamwa achichema zvakaipisisa. Now the guilt is heavy on me nekuti Taku akazoshayika 4 years after apinda mujeri. Ndinoda kutaura chokwadi, hama dzangu, asi ndinotya kuzosungwa nekuti ndakanyebera munhu. Ndibatsireiwo wedare. Ndofa here nesecret yangu iyi kana kuti ndoreurura kune vabereki vake? Ndiyowo nyaya yangu iyi. Ndichange ndichiteerera mucomment section. Zvakaoma hazvo weduwe, asi ini sisi ndinofunga kuti dai maenda kuvabereki vaTaku mandotaura zvakanatsokuitika panyaya iyi. At least vawanewo closure yekuti chii chakanatsokuitika pamwana wavo, vafambire zvakanaka kumberi neupenyu hwavo. Regai tibva taenderera mberi kune imwe nyaya yakanyorwa sekudai. Makadii tete? Ini ndiri mukadzi, ndiri makore 47. Ndakaroorwa zvakanakisisa chaizvo. Nyaya yangu yakaitika 23 years ago. Pandakaroorwa, vanhu vemumhuri medu vakafara chaizvo. Takazotorana zvedu ini nemurume wangu, tikaenda kundogara kwedu tega, asi nyaya yakanetsa ndeyekushaya mbereko. Takagara tisina mwana. Takafamba munzvimbo dzakawanda, kumaprofita, kudzin'anga, tichitsvaga mbereko. Finally ndakazouchikwa neimwe n'anga yekuChitungwiza uku. Mimba yangu yakakura zvakanaka, hapana chainetsa, ndikasvika 9 months. Ndakazoenda kuHarare Hospital, kunova ndiko kwandainge ndakanyoresa kuti ndinosunungukira ikoko. Mimba yakarwadza, ndaingonzi 2 centimeters. Yakarwadza. Ndakagara ndakagara 2 days ndiri ikoko. Unfortunately ndakazoti ndakazonzi ndaita still birth. Ndakachema zvakanyanya ndikazobuditswa muchipatara after 3 days. Ndabuda muchipatara ndainge hangu ndakatomirira murume wangu ndakagara pazvimwe zvibhenji kuti auye nemotokari azonditora. Ndakamira kudaro pakasvikawo mumwe mukadzi ainge akabata kamucheche kake achitotiwo ainge akamirira murume wake asi ainge anonoka kusvika. Akandikumbira kuti ndimubatire mwana iye achindotsvaga airtime nemvura yekunwa. Ndakabvuma paya ndakatora mwana. Murume wangu akasvika mukadzi uya asati adzoka. Ini ndokupinda mumotokari kwakuudza murume kuti dhiraivha tiende. Akamboda kundibvunza kuti ko mwana ndewani ndikati tichataura tasvika kumba. Tasvika kumba ndakamuudza zvainge zvaitika. Iye akati dzosera mwana handimudi pano. Takanetsana paya tikanetsana zvakanyanya kusvikira azonzwisisa nekuda kwepain yandainge ndiinayo yekushaya mwana kwemakore akawanda. Takagara zvedu nemwana wedu akakura zvakanaka chaizvo. Chaakunetsa iko zvino ndechekuti mwana akutipa maproblems anongorwara zvakaipisisa nemusoro nguva nenguva. Zvino hatichazive kuti todii ndibetserewo tete newedare. Ndotangira papi kutsvaga vabereki vemwana uyu? Ndoita sei? Ndoramba ndichingomurapisa here? Ndiyowo nyaya yangu ndichange ndichiteerera mucomment section.